Ndinoshanda as a garden boy. Ndauya pano mukoma ndichida kukuudzai izvo zvandiri kuudzwa Small House, girlfriend revamwe minister vandisingade kutaura nezita ravo. Mukoma nashi kuti ndike ndichizonzi ndawana basa iri, ndakariwaniswa basa neumwe murume uyo wandakazoziva kuti akange ari mu-CIO pa-UZ pandakange ndichidzidza. Pari zvino ndina makore 22 years ekuberekwa. Ndichachinjawo madates uye zvekare nekunzvimbo kwandinogara. Ndichangoti ndiri kushanda as a garden boy muBorodale. Kuti ndike ndichizonzi ndava kushanda pamba pe-Small House yaminister ivavo chii chakaitika. I was very smart and intelligent in school. Ndokubva ndachizobva kumusha ndikabva ndachizouya kuHarare ndichida kuenderera kumberi nezvidzidzo zvangu. Ndakatanga kuwirirana neumwe murume uyo wandisingakwanisi kutaura zvakawanda pamusoro pake nekuda kwekuti akandiudza basa rake raanoita rinotyisa. Akatanga kuwirirana neni, ndiri munhu aifarira bhora chaizvo, saka takange tichienda tichinoona bhora tiri tose, uye zvekare sezvo akange achiziva situation yangu, kana pamba pandakange ndichigara aitopota achitosvika achitoona kuti mufana uyu ainge achitambudzika. Akatanga kundipa zvimapiece job. Ndichati anogara zvekare makaremo muBorodale. Akange ava kuti kwandiri, bamunini, kana musina mari munouya kumba, kana masvika pamba mongoita basa renyu muzondiudza kuti munenge maita basa kusvika pachidanho chipi. Kana maita basa bamunini, kana mandiudza, it's either ndinogona kuzofonera madam vobva vakupai mari ipapo passport. Saka ndakange ndava kupota ndichienda kumba kwake. Ndaiti ndaenda kumba kwake ndaibva ndachizonoshanda, ndobva ndaklina nekugeza motikari, ndobva ndachizopiwa mari nemudzimai wake. Takange tatova vanhu vainge vachiwirirana chaizvo. Nekuda kwaizvozvo mukoma ndakange ndichitotiwo ndatowanawo mukoma wangu, munhu anopota achindibatsira kana vabereki vangu kumusha ndainge ndakatovaudza. Nerimwe ramazuva akazondiinvita kune imwe pati. Ndakaenda kupati, saka pati iyi yakaitirwa pamba pano pandiri kushanda. Ndakaudzwa kuti ndike ndichizongouyawo ndakarovawo smart nekuti panenge paine vanhu vane mari dzavo. Ndasvikapo basa rangu rakange riri basa rekusevha vakadzi. Pakange pangori nevakadzi chete vainge varipo ndichivasevhawo madrinks. Ndopandakazobatwa ruoko nevakazova madam boss vangu, vakangondibata ruoko ndokubva vati vachiseka, "This boy is very handsome." Ndakashamisika nazvo. Pati yakati yapera, madam boss vakabva vati vainge vachida kuzondiona zuva racho rinotevera. Ndakakurudzirwa nemudhara uya kuti ndinge ndichizodzoka ndikadzoka zvechokwadi. Vakabva vati vainge vaine piece job ravainge vachida kundipa. Ndakabva ndagamuchira ndikafara, ndokubva ndatanga kuita basa rangu, ndikabva ndapiwa mari. Ndava kuda kunochaisa, vakandibvunza kuti ndakange ndisingadi here kugara pamba pavo, ndikabva ndabvuma. Vakati vane room iripo pamba pavo iyo yavainge vachida kuti inge ichizova ne-tenant asi vasingandibhadharisi. Vakati pano panogara pasina murume wangu anongogara ari out nebasa, saka ndiri kuda kuti ndinge ndichiva nemunhu wekuti kana zvikazonzi papinda matsotsi panenge paine munhu murume wandinogona kutuma kuti ange achitarisa kuti chii chiri kuitika panze. Ndakabvuma ndikafara. Vakanditi chikafu unongopinda mumain house uchitora, but inini ndakatanga ndichigara muguest house. Iko zvinozvi ndava kutogara navo mumain house madam boss vangu ava. Saka ndaito ndikaenda kuchikoro vaitonditevera. Ndakavaudza kuti ndakange ndiri nemusikana, mukoma nashi vakatsamwa zvisingaite. Zuva iroro takabva kuUZ kusvika tasvika pamba muBorodale vachingopopota vachinditi ndichapiwa edzi. Fast forward ndopavakazondisvitsa shoko. Vakabva vandiudza kuti murume kwavo iye anogara ari out nebasa, saka havana munhu wekufara naye. Vasarudza ini kuti ndige ndichizova munhu uyo wavanenge vachizofara naye nguva dzose kana kuri kunzi murume wavo anenge asipo. Kubvuma ndeinge ndakabvuma, asi zvakangoitika kawani chete.
zvakaitika kahwani ndisingazotsananguri zvose zvatakaita. Saka ndakati ndadzokera kumba, isusu tinonamata kuchechi yeMasowe, saka ndakabva ndachizonzi nevamwe bhishop ndinge ndichireurura. Ndareurura, handina kuda kutaura nyaya yangu zvizere, asi bishop vakabva vati kwandiri, mwanangu, hauna kutaura nyaya yako chaiyo, wanga uchifanira kuti unge uchireurura misikanzwa yauri kuita ikoko kuHarare. Vanhu vakabva vangoseka zvavo paSowe ipapo. Vanhu vakati mukomana agara, mukomana anozongoitawo misikanzwa. Saka ndakangoti yainge yaperawo yakadaro nyaya yacho, asi nyaya yange isina kuperera ipapo. Ndakazoti zuva randainge ndichitogadzirira kuti ndige ndichidzoka kuno kuHarare, ndakabva ndaenda kuRwizi because ndainge ndichida kunowacha hembe dzangu. Ndiriko kuRwizi ikoko ndakabva ndasangana neumwe mupostori anogarawo mune rimwe village, ainge achitoyambuka rukova achida kuenda kune rimwe village kwaaiti ainge achienda kunonamatira vanhu. Akabva angonditarisa akabva aseka zvake. Ndakabva ndamubvunza kuti ko muri kusekei? Akabva anditi, umbobvunza vanhu vaunoshandira, wakambozvibvunza here kuti vanhu vaunoshandira vainge vambori neumwe garden boy ainge akangoda kungoenzana newe but ainge ari mukuru kwauri zvishoma, so uvabvunze vanhu vaunoshandira kuti chii chakaitika kwaari garden boy iyeye. Saka handina kumbozvitora serious. Ndakabva ndadzoka kuHarare. Chiitiko chakaitika chimwe chakandikatyamadza ndechekuti ndakatanga kurota hope dzisinganzwisisiki. Ndairota ndichiswima ndiri mudhamu, but ndichiswima kudaro ndobva ndaona minista vaya vachiuya neimbwa dzavo dzinenge dzakawanda. Imbwa idzi dzobva dzatanga kundiruma. Dhamu iroro robva rasvika pakuita red kutsvuka neropa rangu. Ndobva ndavhunduka ipapo ndaitomuka ndichitoona kutoti imbwa dzandinenge ndarota ndichita sekunge ndiri kutodziona mumaso mangu, then ndobva ndachizonyatso kupepuka. Saka hope idzi dzakaramba dzichingozvidzokorora kusvika ndazodzokera kumba. Ndadzokera kumba ndakabva ndaenda kuna madzibaba vaya, vakabva vandipa munamato, vakati munamato uyu ndinoda kuti unge uchizouyisa mumba umo munorara madhamu vako. Ndokubva ndaita saizvozvo. Saka zuva randakazviita, madhamu vangu vakabva vachizotanga kuita thorough cleaning, vakasangana netunhombo itwoto, vakati zvandizvifarire. Vakabva vanditi, chii chaunoda kuziva pamusoro pangu? Handidi kuita zvokuzvifumura kwauri. Ndakabva ndavaudza kuti painge paine zvandainge ndakaudzwa kuchechi. Vakabva vati zvakanzi kudii? Ndikavabvunza kuti chii chainge chakaitika kuno umwe ainge ambori garden boy wavo uyo wavaifambidzana naye zvekare. Vakabva vanditi mushure mekunge atengerwa motikari nemurume wangu akabva afa, akafira muaccident. Ndakashamisika mukoma nekuda kwaizvozvo. Ndakazoti ndadzokera kumba ndakabva ndanotaura namadzibaba zvekare vaya vekundibatsira, vakanditi kwete, ari kunyepa mukadzi iyeye, akaita zvekupondesa chikomba asingadi. Chikomba ichi chakapondewa mushure mekunge iye abira minista vaanodanana navo mari, aba mari kudaro ndokubva atengera chikomba chake motikari. Zvinova zvakarwadza minista kuti kuiwe wambonyanya kundishora sei kuti apa ndiri kukuchengeta, ndakakutengera imba muBorodale, iko zvinozvi ngwava kuita zvekutengera zvikomba zvako motikari nemari yangu. Saka murume iyeye akabva apondewa. Saka vakanditi kusiya basa mukomanashe ini handichadi, because ndiri kutovada madam boys vangu munhu ane mari. Hatina hedu zvatinomboronga zvekuti ndingazoti mune ramangwana ndichakwanisa kuzova ndichizoonekwa ndiri murume wavo tiine vana, kwete. Vakatondiudza kuti izvi ndezvepasi pano, ndezvekungofadzana chete, sezvo ini ndisina munhu wandinogona kugara naye pasi ndichifadzana naye nyama dzangu. Saka ndezvepabasa chete, ndo zvavakandiudza izvozvo. Zvino ndava kutya mukoma kuti ndinogona kupondewa sekupondwa uko kwakaita
garden boy ainge achimboshanda pamba apa pandiri kushanda inini ndisati ndatanga kushandapo. Ndinodawo kuti munge muchimundipawo mazano, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mudiwa muteereri. Ngatitaurei naye mucomment section. Zvakangooma nazvo veduwe, muchapondewawo ende kana mapondwa panongouya futi umwe anozongokureplaceai sekureplace kwamakaita ainge achimboshandapo. Don't think kuti you are special, you are not special at all. Ngati mubetserei mwanakomana uyu mucomment section. Ini ndinoti dai wangosiya basa mwanakomana zvichiri padhuze, because hauzivi kuti mune ramangwana ndezvipi zvaunenge wakarongerwa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Pane chiitiko chakaitikawo muupenyu hwangu chakandishamisa. Ndakati ndabva kunoviga mukadzi wangu 8 months later ndakamuona achitenga muOK supermarket. Zvinhu zvinondirwadza ndichiti ndakabatikana kusvika pari nhasi. Uye chinonyanya kundibata ngechekuti mukadzi wangu pandakamurota akandiudza kuti ndimbomira kuudza hama dzake kana kuudza hama dzangu. Ndakaedza kuda kuita nharo, ndiri very close, ndinowirirana nasisi vangu, saka ndakange ndichida kuvaudza, but zvakaitika ipapo kana ivo vakawirwa nerimwe dambudziko ravasinganzwisisi kuti rakabva nepi to this very day. Akazodzoka kuhope ndokubva andiudza kuti it was a warning yekuti akanditi usataura. Saka ndichakuudzai mukoma, sezvo imi muri mutorwa. Ndinoda kuti muri yeZimbabwe zvekare munge muchinzwisisa nyaya yangu, mundibatsirawo. Zvimwe kuda ndingabatsirikana ndikaona kuti ndofamba neipi nzira nomatambudziko awa andakatarisana nawo. Nyaya yangu mukoma haina kungotangira pakuti mukadzi wangu akangomuka achingorwara. Mukadzi wangu ndakasangana naye, iye akange ari munhu aiita zvekutengesa muviri wake. Hama dzangu padzakazviziva kuti mudzimai wandainge ndichidanana naye ainge achiita zvekutengesa muviri wake, vanhu havana kuda kuwirirana nazvo nekuwirirana neni mufamily, nekuti vakange vachiti ndainge ndava kutora munhu ainge achazondikanganisira ramangwana rangu. Inini muno muSouth Africa macho ndainge nditori nekabasa kakanaka. Ndinototenda Mwari kuti even though paine chiitiko icho chichakaitika, asi murungu wandainge ndichishandira akabva achizondidaidza zvikare kubasa. Mudzimai wangu achiri mupenyu, mhepo padzakatanga kusimuka, ndakabva ndamiswa basa zvekuti ndaishaya kana mari yekuti ndige ndichienda nemukadzi kuchipatara kana kwaprivate. Pamwe dai ndakaenda naye mukadzi kwaprivate angadai achiri mupenyu kutaura kudai, asi taingoendawo kumapublic hospital. Saka mhepo dzacho dzaita sekunge dzakange dzisingatombodi kuti mukadzi wangu ange achiwana help. Ndisati ndasangana nemudzimai, inini ndaiita basa rangu reengineering. Ndaishanda neumwe murungu uyo wandakatanga kushanda naye kubva zvandakapinda munyika ino yeSouth Africa. Zvose zvainge zvakanyatsokurongeka. Saka ndaiva nemukadzi wandaifambidzana naye. Mukadzi uyu ainge ari kumhiri kwemakungwa. Ndainge ndichivimba maari zvakanyanyisa, but I later discovered kuti akange ari munhu ainge achiita zvekupinda pinda. Akazoti adzoka kuZim ndokubva achizondipa chirwere chepabonde. Ndakarwadziwa, ende chirwere ichocho kupora kwacho chakazopora zvacho, but ndakarwadziwa mukoma. Ndakazotoita zvekutonobatsirwa nevamwe herbalist. Ndaedza kuenda kuzvipatara zvakasiyana siyana zvichingoramba kungopera. Saka even though ndakange ndiri munhu anonamata, handina kuenda kun'anga. Munhu iyeye munhu anongozivawo mishonga yemusango, anogona kucherera mudzi obva akupa kuti unge uchinwa, ndokubva ndapora. Ndaitoita weti yaisangana neropa, yaibuda yakazangana neropa.
saka ndakazoti ndadzoka kuSA, ndadzoka kuSouth Africa mukoma nekuda kwepain yandainge ndiinayo ndakatadza kuzvibata ndokubva ndatanga kuita zvemujolo. Ndikaona kuti zvemujolo zvinonetsa izvi nekuti vakadzi vacho vekumusha vanenge vachingoda mari, kungodanana naye maproblems atowanda, anenge ava kutokuudza maproblems akawandisa. Ndokubva ndati ndichatsvaka munhu wandinenge ndichingobhadharisana naye, tabhadharisana then ndobva ndatongoita zvandinoita naye, umwe noumwe oenda kwake. Ndakabva ndachizotanga kukecha, akazova mukadzi wangu, ndakamukecha ka1 ndikabva ndati ndinoda kukuroora. Akaseka zvake pandakamuudza izvozvo, asi akazondiudza kuti iniwo ndaneta nekurarama chilife chandiri kurarama ichi, handichadi kuramba ndichirarama ndichiita basa iri. Ndakabva ndamutora, but munoziva kuti guwa rinongofamba, gossip is everywhere. Saka ndakabva ndachizoudzawo hama kuti kuno ndava nemunhu. Hama dzikazviramba mushure mekunge dzaudzwawo nevavengi vangu kuti ndo yakange iripo. Ndainge ndakazvitorera mukadzi aiita zvekutengesa nekupinda mumabhawa, akazova munhu ainge asina kutombogamuchirika zvachose mumhuri, asi ndakangoramba ndakamira naye. Saka ndakazoti tinge tichizotanga kuenda kuchechi. Akatendeuka mushure mekunge abuda dhimoni. Ndikati takaita masvondo anokwana kuita mana tichiti tikaenda kuchechi, mudzimai aibva achizotanga kubuda madhimoni. Abuda madhimoni kudaro ototanga kutomanifesta achitotaura kutoti inini ndini tete nhingi, ndakanzi ndinge ndichigara apa, haafaniri kuti ange achiroorwa uyu, angadai akatoroorwa akaenda nemuchato. Saka dhimoni riya raibva ratanga kuseka manje richiti hakuna kwaanoenda, haafi akaroorwa, ndini ndadaro. Saka pasta vakabva vati anofanira kuti ange achitendeuka. Akatendeuka akaratidza kuti kuna Mwari atendeuka, Mwari vachamuponesa. Saka mudzimai wangu akabva achizotendeuka, tikabva tanzi muri kurarama muri muzvivi, munofanira kuti munge muchienda kunobvisa mari. Ndakaenda mukomanashe kunobvisa mari kumadzitezvara, vakazogamuchira zvavo mari, but vakatombotanga vatomboiramba. Vakabvunzwa nevamwe vemunharaunda imomo kuti koimi munogoti muri kuramba mari ngemwana wenyu, mwana aita zvakanaka kudai, saka maingonakidzwa here nekungoona mwana wenyu achiita zvaainge achiita zvinonyadzisa kudaro? Ndopa vakabva vachizogamuchira mari. Vakatogamuchira mari iyoyo vachiratidza kusafara. Handina kunge ndakaziva kuti vanhu ava kuroora kwandainge ndaita mwana wavo ndainge ndatoisawo upenyu hwake panjodzi. Dai ndakaziva takangoramba takangozvigarira zvedu. Saka mushure maizvozvo mudzimai wangu paakazobatira pamuviri, ndakashaudwa zvisingaiti naambuya vangu. Vakandituka vakati ndozvaunongogona, apa takange tisati tatombova nemwana, vava kutoti ndozvaunongogona zvekungozvarisa mwana wangu. Zvakandibata, matambudziko ndopaakatanga. Apa urwere hwemudzimai hwainge huchangotangawo matambudziko nekoko. Matambudziko atanga paya, handichazivi zvino chokubata, handichazivi kana chokuita kuti ndotangira papi. Mudzimai akati arwara saizvozvo, mudzimai wangu akarwara zvisingaiti, ndokubva achizoshayika. Ashayika ndakashamisika because kana kutoenda kumba ndaitotya, uye zvekare vamwewo vehukama vaitoti kuri kuda kuenda uku unogona kuenda ukanokuvadziwa ikoko. Saka regedza kuenda. Ndikati no, handingambofi. Ndakaregedza kunzi ndiripo apo panenge pachizovigwa mudzimai wangu. Saka ndaendako mukoma, ndaitofungidzira kuti ndicharohwa kana kuti painge paine zvainge zvichazoitika, but hapana chakaitika. Ndakatoshamisika, vanhu vachitoratidza kutondifarira zvakanyanyisa. Then ndokubva ndaviga mudzimai, ndokubva ndachizodzoka kuSA, asi ndiri mubhazi mukoma. Bhazi iri randainge ndakakwira takapotsa tatoita an accident. Saka tiri mubhazi kudaro tatova kuSouth African side. Bhazi raimhanya iroro, handiri kunyepa hangu. Saka bhazi iri richimhanya kudaro, driver akatomboudzwa nevanhu mubhazi imomo kuti driver uri kunyanya kumhanyisa bhazi rako, but aitoita sekunge munhu ainge akagarwa nemhepo zvechokwadi. Saka akazopotsa atobuda murodhi because iye anoti akaona imbwa
vanhu vakapopota vakati ndozvatanga tichitaura zviya kuti imi madhiraivha munonyanya kumhanyisa stereki, tarirai muone kuti manga matibheutsa. Akati iye ainge aona imbwa yakanga yakamira iri pakati perodhi. Saka takazoti tatanga kurara 1 by 1 bhazi riri kufamba paya. Ndo pandakabva ndachizoona bhazi ramira. Bhazi iri ramira kudaro, saka ndakabva ndaona imbwa ichipinda mubhazi. Iya yainge yanzi nadhiraivha ndaona imbwa yakamira pakati perodhi. Imbwa yakati yapinda mubhazi kudaro, ndokubva yachizoshanduka ikabva yachizova mukadzi wangu, asi akange asingafambi nemakumbo, aita zvekugwesha ari mupaseji mubhazi imomo achigwesha kusvika asvika pandakange ndakagara. Ndainge ndakagara neumwe murume, saka murume uyu ainge akagara akavhura makumbo ake. Mukadzi wangu akabva agonya ndokubva atarisa mudenga. Apa ainge ari pakati pemakumbo emurume uyo ainge akagara padhuze neni, nekuti akange asingakwanisi kunyatsokundisvikira zvakanaka. Ini ndainge ndakagara kusaidhi rekuhwindo, ndokwandainge ndigere ikoko. Saka ndakabva ndaona fesi yake ndikati kuzvaari mukadzi wangu, but ndaiona achifambwa nemakonye kufesi kwake uku. Akabva avhura maziso ake. Akati avhura maziso ake ndakashamisika mukoma, ndokubva ndaridza mhere, ndokubva ndamuka. Pandakamuka muchinda ainge akagara panext neni akabva anditi kuindava. Ndikabva ndanyepa, ndikabva ndati ndainge ndabatwa nedzikirira. Nevainge vari pamberi nekumashure vakatuseka vakati mabva kunovasira location, hamuchaona matamburiro amuchaita kana matotanga kutobatwa nedzikirira so muchibva kumusha. Saka takazoti tasvika muJoburg, ndikabva ndadzoka kumba. Ndaingonzwa sekunge munhu akabereka something. Ndainzwa kuti kumafudzi kwangu uku kune chinhu chinoita sekunge chandakatakura chakandiremera. Ndakaramba ndichingoenderera kumberi neupenyu, ndichienda kubasa ndichidzoka. Zuva razvakazoitika mukoma, it was after many months, mushure mekunge mudzimai wangu ashaika. Saka nemurungu kune kwatakaenda tikanoswera. Ndokubva tachizodzoka usiku, murungu akabva andidropa mutown nekuti ainge aitawo family emergency. Haana kukwanisa kuzondisiya mulocation. Ndasara mulocation ndakabva ndati ndoita sei pano. Mazuva acho iwawo shopu yacho yainge isati yachinja zita. Iko zvino supermarket iyoyo yava nerimwe zita, but ipapo yakange ichiri kunzi OK supermarket. Ndakabva ndati pano ndava kutongoenda kuOK, ndobva ndanotenga sadza, ndotenga nezvimoyo nechidrink. Ndichisvika kumba kungosvika nekutongodya nekutongogeza nekurara, because ndainge ndaneta. Tainge taswerera muswere wese wezuva tichingombembuka nemotikari yemurungu wangu. Ndakabva ndapinda muOK. Ndapinda maOK kudaro ndipo pandakabva ndachizoona umwe mukadzi ainge aine dress raainge akapfeka iroro. Chakandikatyamadza ndechekuti rainge rakafanana dress iroro nedress iro rainge rakapfekewa nemudzimai wangu zuva iro patakaita emergency. Ndikabva ndachizofonera ambulance tikazoenda naye kuchipatara. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichimuchinja because mudzimai wangu akange aine muviri wainge uri muhombe. Apa ndainge ndiri ndega, apa ainge achirema zvisingaite. Saka ndakazongomupukuta nekumupfekedzawo zvandakagona kumupfekedza. Ndokubva ambulance yachizosvika ndikabva ndachizoenda naye kuchipatara. Saka pandakaona mukadzi ainge akabata kabhasiketi achifamba, ndakabva ndatevera ndikati ko mukadzi uyo akapfeka dress rakangofanana nedress iro rainge richipfekewa rainge rakapfekwa nemudzimai wangu. Ndikuda kunyatsokumuona kuti ambori ani. Mukomana pandakanopinda muro imomo mandainge ndamuona mukadzi iyeye achifamba, handina kumuona. Ndakabva ndatanga kufamba ndichiti zvimwe kuda ainge apota nekuseri. Ndichiri kufamba kudaro ndopandakangonzwa kungoti cheuka
pandakacheuka chakandishamisa ndechekuti ndakabva ndaona mudzimai wangu ainge ari kumashure, ainge akatobata chigaba chebhinzi achitarisa maprize. Akabva angonditarisa, paakanditarisa mukoma pasi pakaita sekunge pavhurika ndokubva atongonyangarika. Zvinhu izvi zvakaitika very fast zvekuti handina kana kutombokwanisa kuti ndinge ndichinzwisisa kuti chii chainge chatoitika. Saka ndakabva ndabuda mushopu imomo. Kana zvandainge ndichida kutenga ndainge ndatokanganwa ndokubva ndakwira kombi ndikaenda kumba. Ndichinosvika kumba ndakabva ndamurota. Pandakamurota ndopaakazondiudza mashoko ekuti ainge akabatwa uye zvikari ane hama yake, handingatauri zita rehama, akatondiudza zita rehama yake iyo yakamuuraya, asi akati kwandiri pari zvino usataura nekuti ndichiri kurwa hondo dzangu pamweya. Iye akati kune kunzvimbo uko kwaari kuenda, saka achiri kurwa hondo dzake pamweya. Akati kwandiri ndichazokuudza kana nguva yakwana kuti unge uchizoudza hama dzangu. Saka mangwana acho makuseni ndakange ndiri pafone call ndichitotaura nasisi vangu, ndakatovafonera ndainge ndichida kuvaudza apa ndainge ndiri kubasa. Saka ndakabva ndangotanga kungodedera, ndakangonzwa kungobatwa nedzungu kuita kunge chadzimira. Ndava kutotanga kutodedera zvekuti muviri wangu wose wainge wava kuita kuchururuka ziya. Ndo pandakabva ndadonhedza foni. Apa sisi ndainge ndatoti kwavari, ndine nyaya sisi yandikuda kukuudzai, muroora wenyu. Saka pandakangoti muroora wenyu ndo pandakangonzwa kungobvunda ndokubva ndadonhedza foni. Ndainge ndakakwira ladha but ndainge ndisiri mudenga zvangu. Ndakange ndichida kutora pane zvandakange ndichida kutora ndiri pamusoro peladha ndokubva ndadonhedza foni yangu. Foni iyoyo yakabva yaita mapisi. Ndakangonzwa voice rakati kwandiri, ndakuudza kuti usaudza vatete nyaya yangu. Ndokubva ndachizotaura nasisi neimwe foni yangu ndikavaudza kuti foni yangu yekubasa yainge yatokuvara screen, ndikazototengerwa imwe foni nemurungu. Tete ava hanzvadzi yangu yakazotopotsa yashayikirwa nemwana. Apa ndakatoudzwa nemudzimai wangu, akati kwandiri, ndiyo warning yandakupa iyoyo, handisati ndada kuti nyaya yangu inge ichisvika munzeve dzehama dzangu, nekuti pari zvino ndichiri kuda kuona, nekuti kuno kunzvimbo kwandiri handisati ndaona chaiye pakati pehama dzangu uyo wandinogona kunongedzera kuti uyu ndiye akachena, nekuti vose kana ndakavatarisa vose vakasviba. Ane hanzvadzi yake iyo yaakandiudza kuti hanzvadzi yake iri kugara muHarare, asi hanzvadzi yacho iyoyo inoita zvekudhiraivha, inoshanda ichiita zvekudhiraivha indrive. Pari zvino atova munhu mukuru, atori nemhuri yake, asi hanzi ibrother yangu, iye haatozivi kune hama dzake. Hanzi pari zvino ndakapotera pamwana wacho musikana. Hanzi ndipo pega pandakaona pandinogona kufaniso kugara ndichizorora, nekuti kwacho kwaanoti anombopota achienda onogadzirisa zvepamweya ozodzoka. Hanzi kure, inyika iri kure nekuno. Mashoko ose iwawo aakandiudza akandikatyamadza. Akati shura richaitika randinoda kuti ringe richizoitika nderekuti ndichatinha hanzvadzi yangu ichanosvika pamba iri yega nemwana ndakabudirwa ini, ndobva ndachizonongedzera munhu uyo akandigadzira, akandiuraya. Saka mukoma, ndiyo nyaya yangu yandiinayo. Ndinoda kuti munge muchindisvitsira nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Inini ndiri munhu anonamata izvi zvekuzobhilivha kuti munhu kana afa anodzoka kuvapenyu, bhaibheri rinozviramba. Apa ari kuti ndinge ndichienda kunoisa mari, hanzi mari ndinofanira kuenda ndonoisiya kugungwa, zvichireva kuti it's either ndoenda kuCape Town kana kuti kuDurban
ndonosiya mari mugungwa. Hanzi kana ndasiya mari mugungwa ndozvichaitawo kuti kunzvimbo kwaari ikoko ange achiwana masimba, apiwe masimba. Handizivi kuti achapiwa masimba acho nani akwanise kunyatsokudzoka. Hanzi ndinoda kuti kana ndava nesimba ndobva ndatinha hanzvadzi yangu nemhuri yake, ndobva ndaenda nayo yonosvika pamba ndonyatsokutaura agere paari pamwana wehanzvadzi uyo waakati mwana iyeye ane 3 years. Hanzi ndipo pandakaona pekuti ndinogona kufanirwa kuzorora pari zvino ndakamirira kurwa hondo dzangu nekuzodzipedzisa kudzirwa. Ndinodawo kuti munge muchindipa mazano muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vozvifambisa sei? Voenda kugungwa here? Vonorasa mari? Zvinotyisa izvi. If you have anything to say to our brother, you can say it in the comment section. Kana muchida kuvanamatira munokwanisa kuya inbox paFacebook @brothernashi tobva taona kuti vangabatsirikana sei. Vadiwa vateereri ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.